Pamusoro imambo, ini ndofunga nemurume uyu ane makore akati wandei chigara testano 5 years. Ndofunga murume uyu achinditora inini, akazishaitirwa nemudzimai wake. Saka ashaitirwa nemudzimai wake, ndobva yakwandiri, ndobva andikuona, ndobva ndabvuma, ndobva ati, "Mudzimai, ini ndinoda kuti ugare pamba, asi pamba pangu pane zvitumba zvirimo." Alright, inini handikwanisi kurarama nezvitumba zvirimo. Zvakanzi, "Iwewe, nyaya ndakuita ndekuti inini ndinoshanda, asi kuti ndiwane mari yekuti ndinokwanisa kuendesa zvinhu pakawanda, handisi kuwana. Ndikuda kuti iwe kana uchinge wauya, ndikatsvaga mari shoma shoma chikubatisa, kana ichinge yakwana, ndinotakura zvinhu zvodii, zvoenda." Ndikati, "Alright, zvakanaka." Ndobva ndauya pamba. Saka ndiri pakugara pamba, ndakasvika pamba inini, ndakapiwa vhesi nemurume wangu, akandipa gumbezi randakatanga kushandisa. Handaiziva kuti zvinhu izvi zvinhu zvemudzimai wake akashata. Saka tiri mukugara kudaro, Wapuwa chii? Vhesi remubhedhi negumbezi. Inini handaiziva kuti zvinhu izvi zvakashandiswa naadzimai vavo. Inini pakafira adzimai vavo, gumbezi remvura vangu. Saka ndagara inini, ndofunga dzakatanga kuya dziri huku, mai vaiva adzimai vavavo vakabva vabuda. Zvakanzi, "Kuiwewe hausi kuona here kuti kundidzvanya pandira?" Ndofunga ndakamuka inini ndiri pasi yangu, ndakamuonesa, ndikati, "Nai mabiyana, adzimai vako vakashekera." Zvinhu zvakashekera pamusoro gumbezi, watanga zvemakuku. Ndofunga ndakabvunza kuti, "Iwe sokuti uchinamara izvi mazvekufa makuku?" Ndikati, "Handina kumakuku, ndakabwena." Munhu wandakakwanisa kuonesa nyaya, ndakaenda kumufundisi, ndavaonesa nyaya. Mufundisi ndobva vati, "Ai, maiguru, imi maina handitangokwanisa kupindura imimi. Kana muda kunzwa zvizere, ine mabvunza amai venyu naamai sabhuku, vanogona kukuudza imimi kuti munhu akashayikira kupi." Ndofunga ndakaenda kuna amai vangu, ndobva ndinovabvunza, ndikati, "Nai amai, ndiudzei kuti amai guru vangu vakashayikira kupi." Zvikanzi, "Vakashayikira pabhesi repadining negumbezi rari kutaura nezvariri ravakanga vakafuka." Ndikati, "Asi murume wangu akandidare, so handina kutsvaga zvakawanda." Ndofunga tikasika kukwesherana, ndobva tidaidza Salome, ndibva ndamupira nyaya. Ndikati, "Ah, Salome, ndo nyaya takaisana pana, asi nyaya yekunetsa panapa inyaya yebhesi ratiri kushandisa munhu." Ndofunga amai guru vangu vakauya, vakandishungurudza pamberi. Babi yangu akanditiwo, "Une mafungu." Saka bamukuru, handizive kuti ndizvo here. Bamukuru vakanditi, "Amainini, bhesi ramukutaura nezvaro repadining pakafira amainini pana." Ndakati, "Ndo zvese randiri kushandisa." Saka vakabva vabvunzwa nemukoma wavo, vakati, "Konai bamunini, zviripo here zvamukuita izvo?" Apa ndobva vapindura kuti, "Mukoma rume, tisinganyepa, handinyore." Ndofunga takagara, taita mazuva akati wandei. Ini ndine vana vangu vandinavo vandaigarisana navo. Saka murume wangu akatanga kuramba mwana wangu wandakanga ndiinaye, ndigara naye. Baba, vabereki vangu ndobva vati, "Isati kwanisa kugamukuti mwana tichengeta." Vabereki vangu ndobva vatora mwana. Saka tiri kugara, mwana wangu yaenda muvabereki vangu. Ndobva inini kuti ndishande, ndiwane shandiswa vana vangu inini, murume wangu anga asingatitenderi kuti ndiende kushanda. Saka nguva yatakaita kakukwesherana panyaya iyoyo, ndobva ndarongedza, ndobva ndaenda kumba murume wangu, ndobva ateera, ndobva anzi, "Baba, iwe mukadzi wako uri kumuda mukadzi wangu ndakadzokupatikana." Ndakati, "Aora." Ndobva ndadzoka kupanipakadaro. So kunetsana hakuna kupera. Mabi yangu ndakazomuonesa, ndakati, "Nini ndikufungidzira kuti kuramba tichikwesherana kwatikuita inogona kuva iri nyaya yezvinhu zvipana. Wadii kuti zvidurudzwa zvitumba zvipana?" Zvakati, "Iwe, zvitumba wakazviwana zviripo, hazvinei newe." Ndakati, "Wo, alright." Saka ndiri mukugara, ndakazobuda zvandakabuda muviri wangu, zvinhu zviye zviye. Ndakaenda kunobvunza baba wangu, ndakati, "Zviri kuindiudzei kuti chii chandabvunde?" Zvikanzi, "Mushandisire zvinhu zvemunhu akafa." Ndakati, "Ah, inini ndakashandisa zvinhu zvekusaziva. Murume wangu anokwanisa kundibira pachena kuti inini zvinhu zvemunhu akafa, zvikanzi zvemunhu akafa." So zviruri vakakwanisa kundi vanoitwa, vakandidirectira, vakanditi, "Enda iwewe, amwe vanogona kundibatsira." Saka ndakaenda kuye. Ndasvika kuye, mai vai vakandibatsira. Handina kuziva ndizvochokwadi zvakandibvira. Vakanditema nyura muviri wangu ndichida kuti ndigone kubatsirwa padambudziko randakasangana naro. Mabi yangu handina kuzvinge ndazoda kubudira pachii, ndakuenda kunobatsirwa, sezvo pandakanga ndichimuudza inini kuti ndo zvandasangana naro, akanditi, "Ndezvemurume wako kwawakabva, zvawakuita muviri wako." Ndikati, "Wo, hawe." Ndofunga tikagarisana tichikwesherana nguva refu. Kuwirirana kwedu ndekemaminitsi, nguva zhinji hachiwirirani. Ndofunga takapedzisira kuita hurukuro zhinji ndisati ndava nemwana wangu ane 2 years. Saka takagara, ndobva ndarongedza kuti rwepiri ndinova gore rakapera. Ndarongedza inini, ndasvika kumba kwedu, baba vangu vakati, "Endai kwasabhuku, unokumbira munhu achiperekedze unotora zvinhu." Ndikati, "Zvakanaka." Ndikaenda kwasabhuku. Ndasvika kwasabhuku, ndobva vati, "Isati kwanisa kukurapanisai, asi takuda kuita kuti kubatanidza." Ndikati, "Azvese." Ndobva tabatanidzwa paya. Murume wangu akanzi nasabhuku, "Imimi pamini, chiitai kuti imimi mutakure zvinhu zviende. Pamusoro pazvo movakira mukadzi uyu, nekuti imba yandikurarama ndiri imba yemukadzi uyu, munotori nezvitumba zvirimo, ende munoita nguva yekurongedzwa zvekuti ndega ndinotozoka kubatwa nehope, ndinoita zvekubiwa nehope, handikwanisi kunyatsorara feya feya nekuda kwokuti mumba munenge muchirongedzwa." Mambi yangu ndakamuonesa, anobva ataura kuti, "Iwe, inini handisi kuzvinzwa. Iwe uri kuzviona kupi zvakutaura izvo? Ndezvemagodo zvakutaura." Saka ndorarama sei tichirarama mararamiro akadaro? Ndofunga takadzoreredzwa nasabhuku ndobva yako. Gore rinori ndofunga tamuna August takaenda kubasa kwatikaenda kunoshanda, tinoita zvekuchera. Tasvika kuEpworth, nyaya yakanetsa ndeyekuti murume wangu akanditi chera mvura yekusuka majangi. Ndakati inini nepain yandiri kunzwa hazvikwanisika kuti inini ndinochera mvura yekusuka majangi. Imimi ndiri kukuchererai mvura yemukusukisa mutaka, saka ini hazvikwanisa kuti ndichere mvura iyi. Zvakanzi iwewe sei usingadi kushanda nomurume wako? Ndakati imi kana muchitaura kudaro muri kukanganisa, nekuda kwokuti mvura yamuri kusukisa madhaka aya inini ndiri kuchera. Pandisiri kuda kushanda nemi patende papi? Aiwa, koko ngosi toda unoshanda iwe, uchashanda sei uchitaura kuti uri kurwara iwe? Kubva nhasi hamuna kubasa kwauchaenda. Ndakati aiwa, kunotori nevakadzi vakawanda rumaremo vanoshandirwa nevarume vavo vakagara. Inini hazvimboshamisa kuti munge muchindishandira. Zvakanzi inini handitongwe nemukadzi, pese paunoda kugara uchitonga. Zvino ndoda kuti usare ufare zvakanaka, ini ndakutozviuraya nhasi. Vakabva vaita unotora tambo yakanga iri padhongi, ndobva vauya nayo vagadzira chisvo. Zvakanzi ndakufa, uya uone, ndoda kuti mangwana uzoita witness yekuti inini ndafa nekuda kwako iwewe. Ndakati ai, inini handikwanisi kuita chapupu chekuti imimi mazofa nekuda kwangu inini. Nguva iyo vakabva vasiya tambo, ndobva vatora banga. Pakanga paine munin'ina wavo, tiri kumaongo ikoko. Saka banga ravakatora riri vakabva vatanga kurirodza, ndobva vatora tambo varisunga banga riri kuti risimbe risazosheka pakuzviuraya. Saka nguva iyoyo vakabva vabvisa hembe, ndobva vakanda hembe. Zvakanzi ndakuzviuraya uye nemwana wangu, ndoda kuti aone pandiri kufira. Ndikati kana iri nyaya yemwana, ini ndakukusirai mwana. Kana muchizviuraya, musara muchizviuraya mwana wenyu mimi muinaye. Zvakanzi aiwa, ndoda unozviurayira pamberi pababa wako. Ndakati aiwa, ko baba wangu vatadzei chamuri kuda unozviurayira pamberi pababa wangu? Zvakanzi ndovanenge vachikuudza zvokuita. Ndakati wo, ndofunga handina kuvapindura. Tasvika pakuparadzana mukowa mune mini, ndobva ndabuda, ndobva ndaenda kumba. Saka kuti ndizosuduruka pamba pavo, ndofunga ndakaita 3 days dzekuita kubiwa nehope, vachitsanangura nyaya yekuti iwe uri kunditonga pamba pangu panapa, iwe ndoda kuti usare ugare nevarume vaunoda, inini haundide, unondida zvepamusoro. Ndikati ndine shoko here randakambokuudza inini rekuti inini handichakuda? Zvakanzi aiwa, ndikutozviona nemakalabva kundiratidza iwewe. Ndakati anzo, inini zvokutaura neninga handisi kuda zvakawanda. Zvakanzi rongedza hembe dzangu mutsaka, ndoda kuenda. Ndakati a, handikwanisi. Nzou vakatora banga ravo. Zvakanzi inini ndoda kuchicheka. Ndakati a, Nzou, izvi zvamuri kuita izvi hazvisi vanhu, tigarisanei tidii tinzwanani. Zvibva zvanzi aiwa, inini ndanoita kushungurudzika panapa. Ndakati wo, alright. Saka kuseri kwamazuva 3 iwayo, ava ndakatovamirira vatanga vabuda. Kubuda kwavakaita ndopandakabva ndarongedza zvinhu zvangu, bva ndapinda murori, ndaenda kumba kwedu. Ndichisvika kumba kwedu, inini ava vakanditeera. Vasvika pamba ndobva vati ndavinga inini. Ndakati ai, mimi mangosvika nongoti inini ndavinga inini musina kunge maonana nevaridzi vemusha, hamuna kana gogogoyo. Itai kuti mutange mamhoresana nevaridzi vemusha. Baba vangu vakanga vari mumba. Kubuda kwavakaita ndobva vamhoresana navo. Zvakanzi baba, ndateera mhuri yangu. Zvakanzi a, mhuri yenyu ndiyoyi, taurai mupedzerana. Saka vandobva uya, zvakanzi watakura zvinhu zvangu. Ndakati handina chenyu chandatakura. Watakura mari yangu nehembe dzangu. Ndakati handina chenyu chandatakura. Vakatora mwana, ndobva vamuisa kumusana. Zvakanzi ndipe hembe dzemwana wangu. Ndakati handina hembe yemwana ndokwanisa kukupai, kana pane dzenyu dzamakatenga ndichakupai. Zvakanzi ndati ndipe hembe dzemwana wangu. Ndakati kana iri nayo nyaya yehembe, imimi ndichanokupirai kumapurisa. Ndobva zvanzi alright, ndakutoenda. Saka nguva yavakabuda vakabva vadedzwa nababa wangu. Zvakanzi iwewe uri kumbondiona saani panapa iwewe kana uchiita maitiro akuita iwe? Zvikanzi aiwa, panapa ndatorerwa zvinhu zvangu, ndatorerwa hembe dzangu nemari yangu. Zvakanzi zviku aiwa, maitiro akuita iwe haide. Saka vakabva vaita sevanobuda, ndobva vadzorwa nemuzukuru wangu. Zvikanzi tsano vanotaura naimuwirirana. Saka nguva iyoyo baba vakasvika pamumango pamba pevabereki vangu, vatora tambo. Makona kupedza, makona kupedza. Vakwira dare vachiti chiya. Ah, no, it's alright. Kazi pachena, ndainzwa mashungurudzwa wangu yakareba. Tauraiwo murume. Musati mataura zvabvunzwa namambo, munobvuma here kuti zvitumba zviripo zvomukadzi akafa? Zvitumba zvomukadzi akafa zvirimo mumba zvane nguva yakadii? Zvane 5 years. Mutemo wenyu hauchachicheredzo. Munoziva here kuti munhu akafa sanhasi gore rino totarisa kuti munhu atambwe guva andochivanhu here? Ko adhara, muri kuzvifambisa sei? Pane zvikunetsa? Hapana, hapana. Hapana. Kundi hapana chiri kunetsa. Kungo Ndakaita nevabereki, ini ndakamirira vabereki vomudzimai nekuti Kuti vaita sei? Achivapa zvinhu zvavo pamombe yavo yakasara wani, ndasarawo nditsvagei. Kotsvaga wane 5 years. Tsvaga changu. Kwadi kuudza dhora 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 pa360 days, i360 mombe yabva yakwana 5 years. That means ane 5 mombe dzaakachengeta gore mombe, gore mombe andizvozve bhajeti. Tichitaura nyaya iri panapa. Nyaya iri kutaurwa naadzimai vangu handisi kuitenda kutaura kwavari kuita, nekuti kutaura kwaadzimai vangu Zvavari kunditaurira vari kutaura vakada kutsvaga chinoda kuti chitsitsire ndo chavari kutaura. Adzimai vangu ini zvaunoziva. Ini ndiri kutaura zvandinoziva. Adzimai vangu vachiuya ndichivaroora. Takavavakira imba yavo, mukoma akatoya tikatoigadzirana mukoma tikaipfirira. Adzimai ndavavakira imba, adzimai imba iyi. Vakati imimi zvamavaka imba iyi namai imimi imba iyi ndimiite. Ndakati ini ndokuvakira imba, ndokunamira futi. Ko zvinozofamba sei? Adzimai hapana vakabva ramba tichichengetedzana tichidira aiwa inini handibvume handiite zvi handiite izvozvo kusvika adzimai vakaenda kumba kwavo. Vaenda kumba kwavo nyaya vari kutaura haisiyo nyaya vakanotaura kumba kwavo. Vataura nyaya vakataura kumba kwavo baba vavo vakati inini inini ndakutonga inyaya yemumba menyu ndibhadharei. Ndakati baba ini handisiri ndaya nenyaya. Vakanditi ende utora dombo wako. Ndakati ini handikwanise kuenda kutora dombo nekuti handisiri ndauya nenyaya pano. Baba vakati inini adzimai. Atezvara wako ndowaitaura kudaro. Atezvara wako ndowaidaro. Ndakati inini inini handina kunetsana naadzimai vangu ava. Asi kuti adzimai vangu avauya panapa iwe wega. Inini ndauya ndichiti ndiri kuteera adzimai. Baba vakati hai nyaya ndauya ndichitaura panapa iwe nyaya wakagara uchiteerera ichitaurwa. Ndiyo yauri kubhadhara inini zvimwe zvese handina mhosva newe. Uraiti baba hapana chakaipa adzimai ndavati sei ngavauye tidzoke kumba vakadzoka. Adzimai futi vakabva vabuda vakaenda futi kumba kwavo. Chinoitika adzimai vangu avachangamira vanoita zvokutengesa. Adzimai vangu avotengesa kwavanoita madomasi. Vakaenda kwavanoenda vanotouya inini ndatobatidza moto pamwe ndatogara pamwe. Ko adzimai nguva iko vanobva vati iwe hausi kuda kunditengesa vanobva vaenda kumba kwavo. Pavakaenda kumba kwavo kechitatu ko adzimai ndochiiko ichocho amai vavo vakasvikoti inini ndiri kuda mbudzi. Ndibatire mbudzi kuti mudzimai adzoke. Ndakabatira mbudzi. Ndakavapa mbudzi. Mbudzi haina kugara. Usati waenda pamberi chamwari ambuya vako pavai kuti ngavakubatsire mbudzi yanga iri mhosva iyi. Hanzi iwe wakataura kuvanhu kuti ndiri kufurira mudzimai wako kuti auye pabva. Wakavapa mbudzi yacho? Ndakavapa mbudzi. Saka wakabvuma mhosva? Handina kubvuma mhosva. Alright. Ngatimbodzokerai kunyaya. Baba hanzi nemudzimai wenyu budirei pachena. Handizvozvo here? Muri kuda here mukadzi wenyu? Ini nemudzimai wangu ndiri kumuda changamiro nekuti ndakateera kumba kwavo kanokwana kuita kafour amai vachikundirambira asi nemudzimai kana patakabva kudare kwasabhuku. Tatongwa kwasabhuku adzimai tabvunzwa ndikati inini mhuri yangu ndiri kuida nekuti ndiri kuteera kupi. Asi amai ndo vari kuramba. Takatosvika kwasabhuku takanzi amai dzokerai. Amai vani? Amai vakanzi amai dzokerai kumba kwenyu. Amai avo ndo vakuramba. Amai vavo. Ambuya vangu. Ambuya vangu. Ndo vari kuramba. Zvakanzi amai dzokerai kumba kwenyu. Amai akati ini ndiri kudzokera kumba kwangu asi kana ndichidzokera kumba kwavo ndiri kudzokera kubhodhoro kushonga ndofira kumba kwavo. Ini yataurwa kudaro kwasabhuku. Tsano vano hanzvadzi yavo vakati tsano imi maikonai kutya kuenda kunadzo endai kumba munotaura naadzimai. Ndakaenda kumba ndakanotaura naadzimai kumba kwanambu. Ndakanotaura naadzimai vangu adzimai vakanditi inini apa hapana zvandaachita ndaachirwara ndipei 3 days ndigadzire zvinhu zvangu right. 3 days hama mwana harisi gore. Ndakavapa 3 days. Ndandazodzokera futi zvikanzi aiwa ndipei 2 days. 2 days 3 days isusu tira kuti tiende kwatakanzi tiende tiri kwasabhuku. Toenda kakwana atete tonoyananiswa tiri zvakataurwa tiri kwa. Amai vavo vakanditi inini hapana kunoenda mwana wangu nokuti iwe unoponda mwana wangu. Saka ndipo ndakava ndazvarwa changamire zvimwe zvese zvavari kunditaura. Amai murume wenyu uri kumuda mwana? Hamuchada. Saka ada kubudirwa pachena apa ndiani? Ami ndimakwira dare. Madi kuti ndabudira pachena murume wangu. Hatiri kuwesta nguva kaizvo. Ada kubudirwa pachena apa ndiani? Ndimuda kumubudira pachena ka? Chimubudirai pachena. Budisai shereni. Kutongeswa nyaya ka yemunhu anga achitenderedza. Pashereni hamusi kurida? Chandinoda kutaura inini shereni rinotungamira pamusoro pezvipfeko zvangu zvomukati zvavari kurambira zvomukati zvavakaita nazvo. Yawakutaura nema iyoyo manje zvipfeko yakazvimirira nezvipfeko iyi yavakwira dare ava vape shereni vakakuhwandirai vachikuti iwe uri bude pachena unopfugama kama maitiro nyoro. Ipapo changamire kashereni rawo. Chimbotambira kachamato. Kutambira changamire. Kutambira changamire nokuti inini ndiri kuda zvinhu zvangu. Ngatimubatsire Nemo. Ngatimubatsire. Mukadzi wako akwira dare achitaura zvamuri kunetsana imimi muri vaviri. Iwewe kana uchida zvipfeko zvake zvako iwe zvaakatora unouya kudare. Nokuti kuti imi mutaurirane muri kumba mazvitadza. Handiti saka iwewe unokwirawo dare. Nemaminitsi ari kwasabhuku changamire. Aiwa pese ikoko zvakaramba. Zvinhu zvangu. Zvakaramba wakapuwa here kwasabhuku kwacho? Saka inini kwira dare kuno. Unokwira dare kuno. Dare ndo rinozofosa uyu kuti auye nezvinhu zvako muno mudare. Pamusoro changamire. Aiwa changamire. Chimomira imi baba imi. Itai kwawo kwawo. Panhau yezvitumbani panoda kwenenzverwa chete kuti pagadzikwe nyaya ifambe zvakanaka. Asi inini nomaonero andikuita madzimai musha agara haatoda. Ngakukutaurira chokwadi. Musha haachada. Nokuti yese nyaya ini mambonzi vambotaura takauya unondipa shereni kuti enda munin'ina wako. Havana kuzvitaura. Vakatanga kuuya kwandiri vakati sheneni enda mundobhuru wenyu handichakuda. Ndikati imi makauya pano pasvondo rakapera matomwana sabhuku chichera chichera akakuti tsvagai vakuru vanokuyananisa mudzokere makati makapuwa mazuva pasina papera mazuva aya mapeura kundipa shereni inini ndinotopa munemo kuti handiwara chishona tikanzi ndozvandataurwa nevabereki vangu. Vabereki vangu inini bamukuru kutaura chokwadi ndakadzokera kumurume uye ndakuisa panguva yako mandava vacho ukadzokera kumurume uye isusu pamba hatitsiki. Vari kupi vabereki vavo? Vari pano. Ndakati ndivati panongwarunonavii. Ndikati nhau yezvitumba muramu inogadziriswa. Zvakanzi yakaoma nevabereki. Vabereki vakanditi kana uchidanana nemurume uyoyo isusu hausisi mwana wangu. Saka enda apa pamwe kuti ndidzokere murume wangu ndiri kumuda. Kuti ndidzokere manje kuno kwaanongotezwa akafonera hanzvadzi wavo kuti makandidzokana ndafa kuroredze ndiandikuurayisa ndakuramba achida murume wangu sengati. Alright, chimbomira pakadaro. Sadombo. Mama. Ndizvo zvataura murume. Ya, nyaya yekuti ndakanopa shereni ndikwana. Ko zvimwe zvacho. Ndakaenda kunovatambidza. Nyaya yakaedza kuitika ndeyekuti inini vabereki vangu kuti vazotaura kuti isusu nezvemusha wekwete. Murume wangu kunditeera kwaakaita. Ndofunga akasvika akasungirira mwana netambo pamba patezvara. Akatora simbi akazvirova musoro wake achitaura nyaya yekuti inini ndoda kufira pamba penyu panapa ndoda kuisa ngozi nekuda kwekuti warambira mari yangu nehembe dzangu. Ndakati handina hembe dzenyu dzandatora. Zvakanzi dziripo hembe dzangu dzakatora. Buritsa zvinhu zvako zvauya nazvo. Ndakaburitsa zvinhu zvangu zvandakauya nazvo. Ndofunga akasimudza dhishi akada kuti aritsiga aende naro. Ndakahaka dhishi inini rakadonhera pasi. Ndikati zvinhu izvi hazvina kwazviri kuenda. Ndofunga akakwanisa kunhonga jaketi rangu, zambia nehembe yemwana. Zvakanzi ndoda unokugadzira. Saka kwavakaenda nazvo zvinhu zvezvi, ndofunga vakanodzorwa. Ndobva vanzi imimi itai kuti munhu tizomukona nemhaka yake kana mutora kuti atora zvinhu zvenyu imimi. Endai modzorera munhu zvinhu zvake. Ndofunga vakadzoka nezvinhu zvenyu. Kudzoka kwavakaita vakabva vadedzera kuti ndikuda jira rataishandisa. Ndobva ndavatambidza jira iri. Ndakati jira iri ndandine tarisiro yekuti inini jira iri ngatiipise. Kuti pasazowana mumwe anochema nemumwe mangwana. Zvakanzi aiwa jira iri handiripisi nokuda kuti jira ndaishandisa inini nomukadzi wangu akafa. Saka iwewe ukashaya kekuisa mupoto kekugocha ukashaya chibva tatoparadza. Mukadzi uyu ndiye murume wekutanga mukadzi. Moke yakaraswa kumasikafu ukaitira iri muzaka. Seta akaiswa. Uona mudzimai wagara pachina zvitaura zvinhu chokwadi munhu. Mudzimai wako shamwari chirambedza ndokutanga ndosvapinda kupauriro. Wakaona amai nomwana vawirirana chinhu chavo vachiwirirana madziro avo pamusha. Mwana agariswa kudhara. Asi makaona machechi nomasabhuku. Iwe bvuma kurambwa iwe ugadzire zvinhu. Unokume maniwe. Ava zvakuedza kutaura vakuedza kutaura kuti mupambaira yapinda muvhu inoedza kuita sei? Vazotaura nyaya yescrape zvayo. Ndikuedza kukorekta kuti tishandise mutauro wakaita sei wakanaka usina kanenge kunyomba. Vakuedza kutaura kuti mupambaira kana yabhenda yabhenda haigoni kuita sei? But anyway tazvinzwa mukuru. Inini handisi kuona imba ichi chigona kuzomira. For effect ka haimire imba iyi. Saka inini ndoda kuti munemoka kana mukadzi uyu ane zvinhu zvako. Ndomukana wekukwira dare rineri. Kasi shereni munomu ndorinotambirwa nokuti mudare munomu hakuna anoti ha nyandiite. Nokuti ndo chivanhu chedu chinoti puwa shereni pamberi pamambo zvichiitwa. Kana iwe wauti hausida shereni wangobuda mabushu wakananga handizivi kwaMutasa kana kwaani. Kunodiwa kurambira mambo. Munomu hamuitwe izvozvo. Mangu hamuita sei? Nokuti wakandirambira inini uda kuedza kuti chii? Kuedza kuti handitongeke. Zvino ndokutonga chete. Kutonga kwangu kuti buda munhu. Kundo ndataurawo nyaya yangu. Inini handina kuramba shereni. Asi inini chandanchiti changamire. Isusu tinogara tese ende matinogara isusu mune vanhu. Inini ndakataura zvandee ndataura kana ndakataura inini pamusoro paTemba andee ndataura. Zvinotonzwika kana zvinotodikwa. Mudzimai wangu sei ndiri kudaro changamire nhasi kana kuti mangwana mudzimai wangu uyo andakatotaura kati isu tinogona kundoita zvasi inini vachatonditsvaka. Inini handisi kuti mukurwara here nemukuru? Izvo mukurwara here? Hamusi kurwara. Saka amai ava kukuchidzirai. Imimiwo makatora chipfeko chavo. Mukurwara here amai? Hamusika. Saka mese mukuchidzirana. Nokuti zvamuda kuita zvese hamuzvigoni. Saka panadai shereni. Kana maakuzvigona ka tichakutongai muno mudare nokuti zvakaipa zvese tinongozvitongera muchidare munomu. Saka hapana chakaipa. Puwa shereni rako nokuti mese zvamuda kuita zvemushonga hamubozvigona. Ngadai makaita zvoita kudhara. Saka tambira shereni mwana wamai. Ugamai mupete tiri shereni. Inini shereni handisi kuramba. Pfugamai amai mupe murume weshereni. Mumuudze poshi piri tatu. Takurambira zvakati zvakati zvakati. Pamusoro changamire. Maita basa, chimbonyararai. Munemo. Amani nyararai. Hapana mukadzi anoda kugara nemurume anoda kusungirira. Number 1. Hapana munhu anogara nemukadzi nemurume anoda kucheka nebanga mwana wake achiona. Nokuti zvauri kuita mwana wako achiona achangozvito futi iye. Saka iwowo ka uda kudiwa but rudo rwacho hauzoti unoitwa sei. Aiwa ndazvinzwa hangu kasi haisiyo nyaya iwe wauya nani iwe wakutipedzera nguva wauya nani mukoma wapi kuiwe unogochembera mvura mukoma wako sei? Aiwa hakusi kuchembera. Enda unopa baba wako chivapa shereni. Aiwa aipindemo. Mukoma nina arambwa kasi kumurambisa zvitumba zviri mumba. Hamugarikike kusvika zvitumba izvi izvi ndokuti agarikike nemukadzi. Anoramba achingofukuswa nemufika. Mufi ari kufukusa. Pamusoro pembairo ndokunga ini ndizopinda pakudombo wenyaya iyi. Nyaya sei takaiona tikati imi nyaya yenyu yokuda kuti dhauya sekumamwe kuimhanyire kumba kusati kwachenesa. Amai vakandipindura vakati aya zvinetse mazuva kuno mapostori. Vanzwa kuno mapostori nyaya dzadzinetse. Ndakazobaundakati dzichitaurika sei. Saka zvise zvasisina basa. Asi inini ndoramba ndichipa kuti puresha kana kataona mumwe mukadzi izvi zvazvibaba. Muno mabushu igore rimwe chete zvitumba zvakasungirwa madziro. Hani ndizvozvo kuita guva nokutsvaira zvese handizvo zvapera. Masabhuku ndeakuregerera muchaona zvitumba zvakawanda mumadziro pamusaya pokuti hamusi kuteedzera tsika yechivanhu chaiyo. Aya marambwa tete iyi sarungano yaperera papi panapa. Masunungurwa amai kasi chengeta mwana wako ndo nyaya yangu. Chengeta mwana wako nokuti ndewako.